shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadziranuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadziranuka. Kukuchingamidzai pachirongwa chinonzi Turning Point Prison to Progress. Chirongwa chatakagadzira kuti tiende tichinoona hama dzedu dziri kurehabilitatwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service kuti tione shanduko yavapo mujeri kubva panguva yanga iri Zimbabwe Prison Service naiko zvino payava Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Nhasi uno tamuka tiri mumusha weChipinge Prison iri sondo refamily week rataenda kunoona hama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Panguva ino ndina mukoma Herbert Muzungu vari kuraramawo vari mukati meusungwa. Baba Herbert, makasimbira? Ndofara baba makadizve. Aiwa, ndinofara chaizvo. Anombonzi Herbert ndiani, anobva kupi, akura sei? Herbert ane makore 54 uye anobva kuChimanimani kuruno 1. Ndo makore acho. Ndo kumusha. Makapona pa cyclone. Ya cyclone yakandiaffecta because pandotogara izvozvo patori patsva. Ndaigara kunonzi kuNyaruwa kwakadevastatwa necyclone idai. So ndichibva ndazokwanisa kutsvaga imwe plot kuruno 1 ikoko. Asi hamuna kurasikirwa ino zvakanyanya? Zvinhu zvakaparara to the ground zvoti inini wacho torarama neproblem yeruoko neside pain because mvura pane kamugero kandaisvita pamba. Saka kamugero ikoko kwakatangira mvura uko yakazoya yagadzira rwizi of which matombo pandaida kuzama kuitenesa njona kupinda mumba ndisingatozii kuti kwairi kutobva iri severe such that ndakakwanisa kutozoona matombo akutosvika. Kudai wapa mupaini mwangu wari kusasa wakarowa imba ibva yaura pasi. Mupaini wawira kudaro so zvakakonzeresa futi kuparara kwemba ini uchindirova uku matombo acho saka pakatongoita zvawari. Aiwa, zvinowanika. Chatinongotenda upenyu nekuti dai zvakaenda nepamwe dai nhasi ndisina kugara nababa Herbert Muzungu. Mhuri yakamira sei? So far inini ndine vana 9 of which 2 of them vari kuSouth Africa, vasikana. Kuzita mwana wacho ari kudanga mvura uchikanga, musikana zvakare vakaroorwa vese. But kumba manje kune 6 firstborn, first son in fact, kuna mai vandinawo ikoko. Ndiwa 2003, then the other one son again ndiwa 2005. Akato complete A level last year, akabuda ne 14 points. Kusita vadiki kune vadiki zvakare variko 4 all together is 6. Variko kumba nemudzimai ariko. Ndanzwa muchiti nemudzimai ari. Wasi kune rimwe branch? Yeah, true. Because at the first time ndine challenge yakakura pakurarama kwangu as an orphan. Pandaigara ndakatopa bvutirwa some of my relatives of which I could not manage to live well with mwana wavaridzi. Ani mazuona zvakatomupa kuti vadzokere uchimaraini kwavo because vanga vasingakwanisi kubatana nezvaitikawo paupenyu hwangu. Saka ndo zvakazondipa kuzoleta ndobva ndakazorora wandinaye but akashingirira nhamo dzakawanda kusvika nanhasi ndingori naye. Saka ndanzwa muchitaura zvekuChimanimani, ndo makatokurira iri muChimanimani kana kuti makazototamawo muchiuya muChimanimani? Ndakakurira kuOdzi. Ndakurira kuOdzi kuya saka kuna baba unini wangu vari kuChimanimani. Saka by the way ndakada kuvashanyira because pane zvainetsawo pakurwara pakati pemuviri wangu. Ndaisati vaziva but I only heard of him by other people vaibva kuChimanimani tiri kumasowe vandainamata. Saka by then
vanditaura kuti ndakasama kuvatsvaga ndibva ndazovawana. Ndavaona pamunene waya I saw a very great difference yearea yandakakurira nekwavangu vachigara because ini ndofarira zveagriculture of which pandakasvika kuchimanimani kwandakaona paine vanoita zviya zvekutora mvura kwakakwirira nepipe. You just only buy a pipe, not an inch. Then wakutorwa irrigation, even 10 sprinklers whatsoever, zvichienda nemapipes ako aunongwadi wator plus the prominence of the source yauri kutorera mvura kuti how efficient is it. Ndo inokupa kuti watoita nzvimbo hombe yekurima. Saka ndasvika ndaona zvakadai I liked it too much. And again chibva ndatonzwa kuti kune maplots ari kubuda kunonzi kunyaruwa in border timber. Then ndibva ndatonobato ndokwandakasaka necyclone ndiri, but I was doing well there. And again I'm a tobacco grower. Ndakaita 2 years ichini mafoje yako I was doing very well. So ndakatozostopawo through kuzokwadzwa kwandakaita because yakarohwa yese necyclone ndisina kumboharvesta even a leaf. Saka ndo zvakandi inspire ndikwanisa kunge ndichirarama mukati menzvimbo yechipinge. I mean yechimanimani. Ayo tinotenda. Mhosva yakazokupinza mukati meusungwa imhosva yerepo. Yes. Zvakafamba sei ipapo? Right, thank you very much. Nyaya yakaitika ndeyekuti ini ndichiraramira kurunwani pane area iripo yemashopping center. Right. Baba Yabet. Yes. Mhosva yakakupinza mukati meusungwa imhosva yakamira sei? Nderepo. Zvakafamba sei? Zvakaitika ndezvekuti that day ndanga ndiri pamashops parunwani. Taida kumirira mbeu yepresidential input tikone kuiwana. So of which mbeu yakauya. Roughly inini ndiri munhu ndonamata ndiri panzi. But ndakaita mischief yekumadoro. Saka ndamadoro kudaro so semunhu asina nguva yakanyanya achimwa zvechidoro. Rakabva randidhaka. To the extent yekuti pandakabva nemwana wangu kuma9 pamashopping center. In fact, pa-shopping center nzemanheru ndandatowana fertilizer kudhara. Takafamba takuenda kumba. Saka mwana wangu anga ine speed ndiye problem eyesight ndovunga moto zona ndoshandisa kumaglass. Saka kwasviba foni yakapera moto. Some area imomo ndirimu sizvo ndambotaura ndiri munhu ndonamata ndowira nevanhu vakawanda. Saka ina I chose kuti ndiende pamba pamadha vane mhosva yandinaye nhasi vane murume wavo. And I knew much kuti vanotori nemurume wavo pamba. Right. Saka ndakatora mwana wangu akati wanombanaka inini I cannot manage speed yaurifamba nayo of which ndikachitotenda kuenda apa since ndoaita tete pamatotems ndinorara ipapo then mangwana ndoita sendoyakumba. Saka mvana uyo akabva ati alright baba. Saka inda kutofamba ndiende ndopa akatofamba achienda. Right. Ndopa ndakatina mba ndasvikapo. Right. Ndasvika pamba payapa ndandiri excited zvakanyanya. Through doro kuziya mawadi ropa excitement. Saka ndasvika tete ndebi chichi munhu utoti pakunga ine uyu second husband pakunga ine husband yacho yakasvika kufa tichiwirirana zvakanyanya zvokuti ndiri kwamutare kuchechi kwandainamata Chikenana Apostolic Church. Ndaitombovadeidza vachitodiwa vachitouya mota ichiuya kuvatora vachiuya kupa ikoko. Handina problem nawo. Saka nyaya yake tikaipo ndeyekuti ata tete zviri sei ava tete vanomwadora as good as murume warugara naye pamba pawakabva nepavari padhuze napadhuze. Right. Zviri sei tete chichi what right. But mukoma moya makadhakwa imimi nhasi ko rangu ramandisiyira ramanditengera riri asina kuvashamize kuti muvhangeri uyo yafuti auya akabata hazvina throw a speech ndo zvavakapa. I don't know kuti vakashamisika kana vakaita sei but she just requested for daina ndavaigira ravo doro since vanomwa doro. But anotete no problem ndokutengera doro mangwana inini mari ndinayo. Right. Of which ndine mari yandandatumirwa nafriend wangu kwamutare ndaidiwa kwamutare iko because I used to go to Mutare chidiwa chekuti mama programs ariko. Right. Saka zvaenda kunodaro ndakabva ndaita sei vati saka achiri mari ndinayo handiti ndakabudisa mari muhomwe that much I know. Ndikati mari ndinayo ndakabata $30 which is I had $10 nechine $20. Ndikati mari ndinayo tite ndomuwana chikutengera mangwana chidoro then chienda kwandoda kuita sei chikakuenda. It's okay. Saka titawa manje ichi choto ichi ivari kuseri ndiri kuseri. Mukoma munonyepa mangwana masoba handisi mudzimu chochi wachakadi uchakabuda saka mangwana mumachinja ndozokupa ichenji yanyu ndichitora yangu yedoro sezvo madi zvinotaura no problem.
Sana watura mari ini pananga ndiri vanadodi vanadogara papa munoza doro noti kana ukaenda mumoto wambomwa bichana moto unowedzera chi something like alcoholic content I don't know saka vanadodi ndatorara papa manana kerazi iyo wachitaura even court record of proceedings rangu vandoti he was unconscious nedoro kutoti ndandaaffectika zvakanyanya right then ndivanarara flood there zvizhinji nunga pani chingosati pati takambomutswa namurume wacho chichi ati asekuru chanchazizvo akataura ipapo ati apo zvatoita flood maenderero vakaita kunodii kunorara nekudini ini handichazvidini handichazvizii that is true handiti apo kunze kwakuedza zvezvo kuti kunze unokwakuona kuti munhu akavhura dhoo kudai so unoona kuti pane chinhu chapinda mumba saka pakapinda kamwana kamuzukuru kangu kamwana kawo handitika totokadedza nezita rako I don't know if zvoita here kutaura zita rako kana muzukuru infact ndakati nhingi chidedza mwana wangu inini I thought ndakararamba mani mangu inini nhingiwe ndo pakakaseka handisi nhingi inomurutaura ime ndiwani chida unoita kunge nhingi zvebaba pambana tuhasha iwo unoda kuchiwe maona saka ndiri nhingi ndopandakarealize kuti okay ndakararamba 1 ndo ndakazorara kuno kuti ndatangaenda back to senses animazona saka adaro ndakamuti very good sorry mzukuru chibuda panzi ndati mzukuru nditoriwo mvura yekumwa ndaunzwa chipabharazi rere saka ndada kundipisa pamoyo ndipo mvura ndimwe saka ndano mvura iri panze that's fine saka nditoriwo kamzaya ndakatogara ndakadai zvibhabharazi then akabuda panze achibuda panze akadzoka kunze kuri kutochena apa aigadzirira kuti aite zvokuenda kuchikoro kana kuti nditoriwo mvura kanzi asvika panze mvura hamuna handiti hapana saka ndochidii saka ndinototorowo yangu yekugeza asi endai kwakarara mama kubedroom mukaenda kuna mama kwavakarara munogona kupuwa mvura vane mvura yavainayo kati vane mvura yavanayo muchikumba ndakabva ndavo okay ndatidzidzezere ndatobuda kwatochena ndosvika paimba ndanoka pateni kana tete tikati handipiwo kamvura maona right ndopavakanikika mvura zvanzi zvikati amai regai nditese regai nditarise chigubu chacho chiri muno kana okay ndopana waibva wabuda zvanzi ano regai nditonokupai nekamuchengeti asi ndimubva macho tonipachi mari yandakakupai ndobva ndakupai chi ndikudiwa kwamutani tine program iri ikoko right tichaenda tobuda nawo mumba tasvika mumba memukicheni ndatora nyaya yemari yangu mvura vakandipa of course mvura vachindipa mvura yayo ndikati achindipai mari yandichiona yekutamba vakaramba vakati hamuna mari yamakadidi yamakandipa pano makauya makadhakwa flood zvokuti maisitombozva zvokuita chi kana ufu uchitete ininika ndandakadhakwa zvangu pati zvandakaita apa ndikuzviziva inini ndakakupai mari tete ndikadai ndikati ndaitonga vari kujoka simara vakutotaura zvokuti ukwidza voice paivati chichi mukafunga ndiri mbavha iri ndagara nevanhu panapa handisati ndangopara mhosva yekuba muchinji munhu zvakutotaura zvacho nditoona nazvo chatodi simari ndakaita romwe inini ko ndakazova kwidzirawo voice ndakwatuka but mozazo kana maita zvimbavha zvakadai so ingatowirana ndine zvizhinji zvandaitombokubatsira imi but mauditawo zvinhu zvekumbavha zvidai so zvichiri izvo here nemashoko amakutaura vakabva vatogumbuka pandipa vakabva vadii vaibva vaenda kumba kwako kamwana kako kakairifamba panze vakabva vakadedza kwakuenda nako kubedroom kwako vaenda nako kubedroom kwako ndakazoona vaakudzoka saka ndimuri kutaura kuti chichi ndine mari yamakandipa chichi anapa mari pamwana wangu saka muri kuda kuzama kuti chii panapa pamusha pamuda kundita manenjeri kuti ana kuzvitora serious but ndatisati ndambowanzwa vachitaura kwandiri mashoko akadaro vane mamwe mashoko avaitaura zvokuti handitsvagirewo zvikomba this and that whatever but havana kumbenga vasvika pakundiitira zvavakaita zvikati auraitete saka inyaya nda kuita pana ndekuti chii inini tete mandarepa mwana izvozve kana aizi mukutaura nonsense ndowedhera ndakavataura kana mukutaura nonsense saka inini ndipei mari yangu takashungurudzana ipapo vachitaramba nemwana matori pamwana wangu kuti auraiti zvamari pamwana wangu muri kuona musha pane musha uri 50 meters kubva pamba pawo tikati right ine muzi dedza vanhu vari pamba pa 1
vakakomberedza misha zvavangoita dzimba dzamunoona idzi tikadedze vanhu vari muno vaipana pamutaure nyaya and again kuti mwana wenyu amhanye kumba kwangu anonedza chii anodedza mudzimai wangu auye pana pamutaure nyaya yangu aripo tete ndane 54 years in fact ndakati 53 years because 1953 I'm turning 53 years ndiri baba ine a very organized father ndosaka ndine vana vasingamweguka vasingaite sei I train them well even kuchechi ndonga mozozviona pamaya kwamutare ndaishanda nevasikana mumayellow bone dzimwe mvana dzimwe chi handina that record yekuti ndine munhu andakambozama kuda kurepa or else ndichida mukadzi ini I'm a man I'm free to propose love shoma ndidewa ndirambo tete ndonga mozoona ndi munhu akasvika up to the extent yekuti ndinyenge such type of mwana azviite sei mwana ane 10 years how stupid am I saka vadaro papaititi vavada tikatichidedzai vanhu vaya vakaramba kunze kuri kutodiwa kuri kuchena time iri kuenda ndopandakataurira mwana wacho kamukomana kakaripo kanga ainzi palesa ndikati avoreti onai tumai mufano aende kudedza mhuri yangu vomboramba paoreti mai vari kupfuura mai avo wamataura kuti vainditanzwai kuna kutaurisa pose hatisikuda kuti nyeda wangoipedzera panapo ozi mukataurisa aiwazvo dedzai vachitouya pano zvomati mukadzi womupurisa wamambo anizve achitouya panapa because tiri mumamisha ndakabvunza mubvunzo nekuti nhai tete kana mukabirwa huku mukadzi wahuku ichiti kochokocho kwaya kuchikwere handiti munoita sei hamudedzi vanhu here kuti wemuono ndakubirwa because mamapruvha pane chiri kudi saka imimi dedza izvo vakaramba zvese izvozvo saka kaya kazoenda kunodedza mhuri yangu kwakauya mukadzi wangu nechi nemwana wangu mukomana wayo vachisvika papaya madzimai vangu automatically pasina vatuma vangoti tete matizwa ndozvaita murume wenyu ari pamwana wangu zvikanzi zvakanaka tete ndokumbira mwana inanorizoendaura kudi vakatora mwana wayo achizvifambira kwakuenda chi kubedroom kwamai vaya mukadzi wangu ndakatanga kupinda mumba vari panze vaingotaura kuti nyange dai wangu nyange usina kuzodai nyange munhu anenge asina kudai izvi kana nyange akadai but mutemo wako mazuva ndekuti nyange anga achida kuzoti vari kutaura vega ndichivanzwa ndiri mumba kwazindopasika baba rei makamanyadi mamari mwiri doro racho onai maona zvamakuitwa manje maraini plus muri munoona nezikamwa chase mwana makufremerwa nyaya dzanari pana mwana wendamutarisa mwana haana kurara nemurume but zvandaona airara netokomana ndozvandakaudzwa nemedhemi yangu meaning she had no scar that means kuti chi musikaona pane zvaaitwa and by the time right imimiwo muruudza tomboti mwana wenyu ndotenda hamuna zvamakaita automatically handina saka musikanzwa yaita netukomana kuti ndo yakaratidza kuti mwana akapenetrate ndo zvaitaura akatarisa mwana vadzimai vangu naivo mai vacho because vakazoya vese vakutaura kuti saka tete pataona mwana zvakati ndiripo tikanzi aiwa zvinoitika ndezvekuti nyange dai angobata nyange adai because sekutaura kuti mwana andiudza kuti sekuru wangu achida kuti dai this and that imhosva handi mazoona saka indakabva ndatorida panechi paneda titizapa inyaya yava kutofungawo kuti wandivhare zvinhu zvangu but ndakatadza kukontrola enga because takasvika paextend yekuti haanyaya yapera vari kubvunzana nemukadzi saka muri kuti kudii taona mwana haana kudai zvikanzi haanyaya yapera saka kuti nyaya yapera mudzimai wangu wakunditi handii indakaramba mani ndikati handisi kuzoenda ndisati ndapiwa mari yangu ndakashungurudzana navo vadzimai vatoenda zvose nemwana wangu kwakusara nawo kusvika kuma9 ndina ndipe mari yangu kusvika vaenda mumba makaontora mari exactly mari yandaachitaura vaibva vaya naisvika nemari iyi haisi yenyu tangotipedze bope mari iyi yanga yakapiwa murume wangu nevanhu vekwamachongwe kuti atenge huni dzemahovhonzeko ndo basa raanoita achitengera vanhu vekwamachongwe ichi huni achida ichisandakupai vandatora mari yanda hamunonyepa muri mbavha dzavanhu ndovandatanga kutofamba nemuraini muzere vanhu ndichienda kumba kwangu which is I could not even thought kuti pane zvinhu zvakafanana zvikazvosve papoint yandaro saka ndasvika kumba and I prepared my journey to Mutare ndaenda kwaMutare zvandaifambira ikoko ndasvika inini then ndakazonzwa phone call sonzi right kunoko muri kudini muri kutsvagwa ndati ndasvika nyaya yamai vaya vakatozoita sei vakatozoisumudza ati alright hapana chakashata ndakaona umwe mupurisa aitozvifambira ndo pandaifanira kunge ndakasungirwa ipapo because ndakamaapproach kuti ashefu kunonzi ndine nyaya yangu ida kuchema kwamuri zvikanzi anenge aida achitindira kupetudza mwana kuchechera ndikati shefu kunonzi ndine nyaya yakadai ndakamutaura exactly zvandiri kuita izvi saka nyaya inoita akati mudara
nyaya unonyure mazuva ano repu kangonzi repu chete une lawyer kana Handina ndare jeri maona ijeri apa ndikuprepare ndine kuma ndikugara hazviti saka ndochidizwa iwe uchitsvaga mari kana utsvaga mari chochekwana kana $400 utsvaga lawyer rekudi nyaya dzerepu pasina lawyer uri kunyura because kuti afanika dzinotona influencer yekuti nyange tireduce number yevarume I don't know outside there because nyange pasina proof kashoma kuibudirira then ndakatry kufona bank and amaya ndichamboda ndikaitawo zvandaikuita mamutare mandibatanidze mari chichi whatever zvakafeila zimarare one day and ndakaenda pachechi ndaenda pachechi chichiyo musati maenda pachechi makazodzokerere kwamamanzi muri kudiwa kumba Handina nemhaka ye ndanda nenyaya yekunzi 400 yeloya aiwa asi tomboti zvichida pamwe mashaya mari yeloya exactly nei imimi musina kuona zvakanaka kuti mutange masvika mumusha then mozochiita zvekutsvaga loya nekuti apapa muri kungodiwa ka hamusati manzi matobatwa nemhosva otherwise ipapo munoza kufunga munochifunga chinhu unogona uchiti zvandiri kuita ndozori right zvichasolve problem whereas you are worsening the situation and mazuva nama saka that's what I did because I thought kuti alright if I can wait and find out mari yechi yelawyer as I was told by that man zvingagona kundibatsira ndisingatozivi kuti zviri kuzondiwesenera situation but still there according to what happened zvakaitwa stated by mumhan'ari ini chizostatawo mukoti mukazvirelata zviri pachena kunyange munhu asiri lawyer unge asiri chikuti apa imhosva yakaita fabricated and made me to be in prison for nothing and mazona because statement yakazopa musikana naye wabereka tisati tasvika iko handi yekuchechi right zvakazofamba sei makazobatwa nemapurisa here chii chakaitika right ndasvika kuchechi inini kwakuine munhu aizivana nevaiva kwakanzi mhosva saka ndiyakazotaurira kuti ano munhu yakadiwa chii ari kudiwa kumapurisa kuchimanimani ndopakati aipa atondidi atotaura kuti baba mune nyaya yamurudirwa kuchimanimani moiziva here kuti hongu saka ndonyaya yacho dzimara vatondudza kuchimanimani vanonzi kuchimanimani ndomwe ndakarara almost 3 to 4 days achaziva ndiri kumapurisa ndopanda kutozopinga kukoti ndoda kudzoka muchibatwa nemapurisa handi nyaya yakafamba nemaoko emapurisa ndizvozvo panowanzoitika nyaya dzerepi idzi zvichida vanoengaja vesocial welfare vechichi handiti vachitarisa kuti zvishuwa mwana pane umbowo here unoratidza kuti mwana akabatwa zvakaitwa zvakaitwa zvikabuda zvakaita vachitaura mukoti vakati mwana aiziva murume we are not saying ndiwe wakaita sei wakarepa mwana uyu iwe zvidefende pachizvako that's what the magistrate said because pane pandakabvunza mubvunzo wekuti saka mukutaura kuti inini am I exactly the person who penetrated into this girl vatati we are not saying you but iwe ask questions zvinoenderana nemupinduro waachanga achiita like one ndakataura statement yekuti inini I need a witness handiti yakaona mwana kuti chicha chiripo ende tu mwana uyu ndonga zvaaitaura kumapurisa vakafamba netsoka unobuda kuchimanimani ndonga kubva kumba kwangu inokuenda kuchimanimani handiti pane pakati vakafamba 30 kilometers but on such an age kuti inzi yakakwanisa kufamba that distance zvaisaita sei zvaisaitika plus iye mwana wachona apa ndanzwa mai vake kando vari kutaura kuti wabata mwana wangu ko iye mwana wacho aita ndo zvakataura is influenced by the mother matanga inichi 10 years muchibva mazonzwa mukadzi wenyu amutarisa akati mwana uyu anofanira kunge airara netukomani ndoda kunzwisisa kuti mwana ane 10 years ari kurara netukomana handiti penetration yacho ingakura here zvekuti inosungisa munhu mukuru right inenda kurefer about that answer I can answer it according to the doctor andikabondu anoziva zvemaningi vanoti hementie handitika vanotasa inonzi hementie kuti pakaitwa ningirikini here handitika kuona kuti yes yakabva despite kuti yakabayiwa netsono kaita sei provided zvongodiwa kuzoti yakadii is torn handitika saka payaidzi hementie handiti
which is if it is yakarana munhu mukuru adiri zvinobuda mai because pane chiwachi chavanoita sei chinenge chiripo panengira unopuwa iwe accused adiri chofana kutenderera kutaridza kuti zvakadii papapo ndo zvinofana kuti related nestatement iripuwa nechi neuyo ningine applicant andi mazona saka apa pane nyaya yekuti hementie yainzi ndio yakaita problem andi mazona ndozvataura pabepa right then is it fresh or what ndozvangavunza mukoti kuti we are not saying you enda nenyaya uchibvunza zokubvunza I became Norway what can I ask because inini handitarise hementie yemunhukadzi saka ndopanaka call for my wife since ndiyanga ari witness ipapo not kuti ini I volunteered kuti mukadzi wangu anofanira kuti the single witness but previously I had asked varidzi vemwana there at the spot may you call other people and especially mavakadzi then they will come and check kutoona kuti mwana is it true kuti zvauri kutaura zviri valid tiri ipapo yes mati makavati sheedzai vanhu vauye vatarise mwana pane mumwe here akatarisa asiri mukadzi wenyu hapana kone kuda kweimati vanhu ngavasheedzavatarise mwana vakati hatisiuda kuti nyaya ite shawo ndobva wangobvomidza mukadzi wenyu vandoti manext do aripa asiri kure kuti kana kudedzera wakamira pachivanze they can hear you but wakaramba and the other statement brother musikana namai vacho vakamhangara kumapurisa vachitanzi sketi yanga yakabviswa handiriga bhurugwa rikatiwa say something like that handiriga that is the first statement right later on vakazotaura zvakare zvirimo murecord of proceedings vakazoti vachinja kuti sketi yakabviswa zvikadai nebhurugwa vakazoti sketi yakaiswa to the stomach then bhurugwa rakazodaidai which is it seems as if it is there are two people who were raped at the same spot tiri ipapo pamawitness yes ndiani mumwe munhu akazopa uchapupu wezvanga zvaitika kusaidi ravo even kusaidi ravo ndimaine mwana chete hapana mukomana uyu akatumwa havana kumuti as I requested for him to stand in court vakaramba ichikoti here handichatozivwa haana kuuya since I had requested I just requested kuti munhu ane nyaya ndinhiki akaita akatamba role yakati but she was not present by the day of my exam yeah sa imimi kuzomonererwa nemhosva zvinova zvazoita kuti nhasi tinge tichisangana mukati mejeri exactly makamonererwa sei nemhosva ndangonzi nini ndio wakaripa mwana pasina kana chinoratidza ndo zvavari kutaura because pane pamwe pandanda kukangano pekuti musikana akati pakavhunzwa nyaya yekuti iwe musikana ndakavhunza ndini but alright since ini ndakarara newe because I have got no magic penis kaingati penetrate kukamwana kakadai pasingaonekwi anything else and there should be something which can be identified and it's not a spiritual penis saka wakaoneswa and I saw blood and well fine thank you so blood really where are the blood stains and that can be shown in the court of justice and wakataura kuti ano musikana akatanzi I threw it away ndakakanda panze cloth kake I kept asking all right fine muzukuru ona you are you an old woman that prepares a sperm dust kuti ungochirana ka cloth ndopananda utokubvunza kuti mwana uyu kana tiri kutaura zvekacloth akanga atoya akagadzirira here nini kachira kake kuti ndo zvatishaita I asked that question like what you asked me ndakavabvunza naiwe muzukuru you are very young how did you manage and you are saying it was still dark how could you manage to get such a cloth and again you are having that pain since you are saying my penis penetrated and ejaculated inside and how could you manage to walk to throw anything what was the reason of throwing it away and then since you are saying that you had a pant yanga knee level mai wako nanachiwa chizosvika anditi nemiwa vabereki vacho anditi which is pant is either mukutora kuti yanga yadzokera panengirikini for those in a few minutes wongo abhisaka because blood it continues to what to spill andizvo saka imimi mukutaura kuti papendi yamukutaura nezvaye paitadza kuwanikwawo
even some drops of blood imsemana maigona kupresenta umwe mukoti because manzura ndaimboita rapis ndichakura ndaizoti mapurisa akazosvika akatotora bhurugwe racho then because mapurisa anodedzwa ndizvona oya passport ande then onyazoti zvecho pano paita chakati pascene of crime anditi woprova anditi mawakaita sei wanga wazidi wakadii kudii. So all those things one is now still a surprise. Even after 2 days of my conviction I told the officer in charge ndomuna akandichengeta zvandisingakanganwa kuti handizondowaitirewo kana mwari anotendwa ndibude. Officer in charge vari pano vari kutraining. Ndakavatonga kuti officer in charge, only what is paining me is nyaya ndayafremerwa ikai iri kundishungurudza pakuti ndaikumbira kuti dai zvaibvira nyaya yemundisvitsiro kuna president indiri musungwa yananadira I'm free kuti ndinge ndichiita sei ndikwanisa kutaura mwashikwa asvike kuna president because I know my president, our president in fact, his excellence munhu anonzwisisa, munhu anoteerera ukapa zvichemo. Saka inini ndiri kukumbira kuti nyaya yangu isvike kunani kumutungamiriri wenyika tiona kuti zvinhu zvinganzi munhu ndinganzi ndine mhosva here ipapo. Mubvunzo mumwe ndoda kubvunza ndewekuti panono examinwa toti mwana ndiri exactly ane 10 years exactly andiri yes ana chiremba vakatadza kuona here kuti hongu mwana akapenetratwa asakapenetratwa kare ipapo ndopa vaitaura kuti iwo hatisi kuti ndowakaita sei because I don't know what it meant to them for them to tell me that andimazona because fresh penetration can be seen and identified andimazona manje. Saka apapa that is exactly what I wanted to relate kune zvairutaurwa namedem anditi nezvikutaurwa naniwo nachiremba. Like one thing I don't want to lie, brother. Most of the cases, because when we are in the cell, like us, we usually stay in one cell, asking one another. And you zvakamira sei chandoza mabhanditi ari mukati manditika havanzi zvaakaita nekuti atotongwa aita kadai. Some of them they cry anomazona because vanoti inini handina kutomboita sei, but pane nyaya ndiri kuona iwe ndaida kuzivisa nyika yedu yeZimbabwe, peaceful country like us haifanira kuita zvinhu zvakadai because tinonzi ine world class justice handizvere. Saka world class justice ngaisitope zvinhu zvokuti madoctors panzapo I'm not sure of them. Pane ka element kandinako to myself. I've got a question anomazona like ndovunga ndiri kufungidzira kuti pane nyaya imwe yekuti ndakambozviona kuti nhasi pano munogona kundigadzirira nyaya yekuti ndakurova imimi motonyorwa kadhi rinoenderana nezvandaita seini zvandiri kuda inini. Iyo nyaya iri kuitika iyoyo zvekuti dai kuti dhokta uyo otarisa munhu uyonyora ripoti yake yozoenda kuno mumwe dhokta uyo asingazivi kuneningirira zvinhu zvandiri kutaura pamberi paMwari. Mungazoona kuti nyaya dzinoshamisika outdoor society chichiri kuitika mujudiciary yedu. Inini pandofunga kuti hamusati manyatsondipindura zvakanaka. Mwana atorwa nemapurisa zvichida pamwe nesocial welfare pamwe nevamutora vachona vari kuenda kuno muexamine. Tiri kuti here vakatadza kuona kuti mwana akaziva murume kudhara anditi zvinobuditsa imimi mumhosva anditi vachibva vati mwana akatobva kupenetratwa recent. Ndopane mubvunzo wangu. Correct. Mona nyaya inoitika inini mubvunzo wenya handisi ndoupindura inini unopindwa nebepa randinenge ndakadii riyari yanonzi state case paper riyari ndo rinofanira kutaura doctor's report handiti ndo inofanira kustate kuti mwana uyo akadii handizve. Saka kana ndikaona zvisipo it's very hard for me to answer you kuti ndiri kuuya pamataura kuti imimi vaiti hatichaziva kuti ndiwe here kana kuti mukotu. ndopandiri kuti ipapo inzwai ndopandiri kuti ipapo are we saying kuti madoctors vakaita examination vakatadza kuona kuti penetration ndeyakare handiti zvekuti munhu angaziva varume kupi kudhara vobva vachikutsvagai imimi nepenetration yakudhara pamwana ne10 years vachibva vabata imimi kuti vahabit ndimi makabata mwana ipapo ndopa ndoda kuti munyatsopa jekesi
because ini chandakaverenga ihementie only that. Aiwa kwese kokoko ndakunzwa ndiri kuti inini pakaitwa examination mwana ane 10 years ototarisha haasi mukadzi mukuru exactly aitwa penetration kudhara mwana uyu andika zvichireva kuti ajaira anditi ndoshandiri kuti muri kureva here kuti vanhu vakaita examination vakatadza kuona kuti mwana uyu akapenetratwa kare ipo ndinotonekwiri nawo vachibva vati ndimi kutaura kuti it was recent nekuti makanga maita se mabva pamba pawo very recent exactly ipapo ndo panine kwiri ipapo muri right pamubvunzo wedu nanhasi ndo pane question yangu kuti what are they trying to say and what did they discover papenetration yechi yemwana dai wakanditira clear papepa rani kuti ndiwe here wakaita sei wakaita zvinizvi as they are seeing it to be fresh isn't it handina kana kwiri pazvinhu ndo padaitanga kuzvibvunza kuti right muri kundifresh pakati but now handina kuzviona papepa rangu ndosaka ndakabvunza mubvunzo kuti nai dare zvamakaona mwana are you saying I'm the one who penetrated him spiritually and what kind of thing but they relate age yemwana nepenetration and ndaita sei ndaita because ina vaita mama yati I ejaculated inside of that because she saw sperm spilling from her vagina out of zvese izvi zvaivamo here muexamination yana chiremba nothing yes statement yangu aitaura namai wacho vakabvunzwa kuti inzwai baba pandoda kuti tiuye paexamination yaitwa ana chiremba vaexamina chi handiti if you had ejaculated mumwana then maresults aibva kunana chiremba they were also supposed kusupporta kuti zveshuwa takaona chi ndopandiri kuti zvakabuda here it was negative muexamination paper yandakapiwa inini papasina zvakadaro even nyaya yeblood even nyaya yechi handina kuzviona ini zvaizondipa kundibvunza izvo kuti ndandisina kuzvidi ndasina kuzviona and ndo zvandandakasimba nazvo kuti nyaya kutaura namai avo ndinonoihwina because handina chandakaita nechi nemwana which is doctor shall come with the true information of what he identified vachi papa mwana ndosvika inini wandaudza kuti ndiri kuroverwa nemotsi papi pacho will call witnesses handiti either the other witnesses doctor the second vakatarisa mwana anomazona ndo kusvika mai vacho ndakavataurira iniki officer pamba pavo ndati mama in am HIV positive I cannot be so such a rude person like zvamunditaurira pana kundiurai mwana akadaro so ndikuita chii ndakavataurira pamba pavo handiti saka ndoda kudzoka kumashure manga mune rwendo rwekwamutare handiti maida unoitei kwamutare pane nyaya pane mufana wanga wakashayika saka I wanted to meet vadzimwe hama dzangu dziriko ndikwanisa kuita sei ndikwanisa kutaura nazvo pose papaine chemo chekuti anofanira kutorwa kusouth africa kwaanga akasungira this and that saka wandaiona ndoanogona kuti tibatane nawo ndo vanga vari kwamutare because inini ndandiri kuno kuchimanimani because nyaya yange yakatokanda kuchi vanhu vese and moso ndandatogara futi ndine imwe nyaya ndaida kufambira hangu chechi kwangwani kwamutare nekuti tichidzokera kumashure manditaurira mukati mimi makanga mapiwa mari ini shamwari yenyu ndizvo that I was given man ndandapiwa mari kubva kwamutare pana wakanditumira mari kubva kwamutare aiwa pakanaka handi yedu mukoti zvese zvataurika jaji achikuudzai kuti ndakutemera yakakutemerai makore mangani 20 years makazvitambira sei ndakaona zviri very unfair very unfair yes after maedza kuprova kuti iwe innocent ndakazama ndikaitawo zvikwanisiro zvokuti maloya ari kuuya panapa achitorawo vamwe handiti zvandaiita inini nezvandairequesta ndo zviri kurequestwa nemaloyas eso pane mudhara akaendeswa pachipata kutorwa ropa handiti ini kwandiri zvese negative ndichitanga kutosvika panapa pane munhu anga ine 3 counts mwana wacho atiri baba wakandirepa she's out because maloyas akaprova saka inini ndakangoona kuti kana usinawo lawyers kana uri murombo vazhinji vakazara mumajera varombo pamwe kazvanga zvaakunetsa kana kuti hatisi kuzoti kwamutare makanoita mazuva mangani mati ndikati pakaya pamwe zvazvaakunetsa kana kuti hatizoti kwamutare makaita mazuva mangani tingati chachinetsa pachiya pashefu wangu pakuti ka handi
mwana aida unotariswa toti pamwe izvozvo zvakaitwa manga musipo anditi changa chichazoratidza kana kuti sure makabata mwana mamboenda maita mazuva mazhinji musipo panenge pachine umbowera tokwanisa kuwana pamuri. Alright, fine. Nowana bokutaura status yangu inini anditi even yandaipedza 2 years ndisipo that status could be identified pamwana anditi va-identify wozorelate after nini. Saka kwamutari makaita nguva yakareba sei? Andichazoti mwedzi mingana. Zvinotora nguva yakareba sei kuti munhu azotanga kuoneka status kuti mwana azadzwa uyu? Since panga pachinzi papa ine my ejaculation ningini. Tikutaura panyaya status yamuri kutaura kuti vaifana kuona kapamwana. Ndozvanduku kuti imimi kuziva kwenyu nhasi unototi inini ndarara nemunhu ane utachiwana ndinobva ndatongonobatwa ipapo here. Ipapo handichanyazozizwa but ndinofungidza kuti otherwise vakatora staff yangu inini kufungidzira. I'm not quite sure since I'm not a doctor say but I think pa staff yangu there can be something as they said with papa any staff yangu from that staff that's where they were supposed to get something kufungidzirwa kwandiri kuita vaikona kuona status yangu or else zvisingizvo hazvo I don't know. Okay. Mapiwa 10 years 20 years makazobvisirwa mangani? Prison yakandibvisa 6 point kukota hakuna akatumuna machindishamisawo bhozi pane rimwe bepa relora randiri kuverenga mujeri muno vari kuti same case if someone in Gweru murders a person uchadyiwa 4 years I mean on the life hazvizoiti futi kuti uchipinga aponda munhu zvangoita uyu uchadyiwa 4 years. Saka it's surprising me some of the people vane makezi akafana neaya vakabvisirwa kukoti inini handina kungoto handisi kutongopanzwisa kuti how is the rule of justice there. Muchisvika makapindura panapa? Chipinge yes. Makatambirwa sei? Prison. Prison very well. Very nice. Very nice. Hapana kana very nice. Pamwe akakutarisa kasekura mati ngati pamwe sekuru akakutarisa iko vari ku varapa ava handitozivi ndeprisons handitoziva aiwa very nice nekuti kunze ukoko vanhu vane mufananidzo wejeri. Handizivi ndizvo here ndimi muchatondiudza and I hope sekuru havana kukutarisa nekuti maakuzviziva. Kujeri kunonzi kunorohwa vanhu, kujeri vanhu havana kugara mushi, hakuna chikafu, vanhu vanopiwa sadza rine jecha. Zvejecha izvi inonzi itikandi. Ko pakurohwa ndinoona kuti kurohwa munhu anenge uine zvawatadza especially musati mambobata haina ndisati because ndingape mufananidzo kuti chinonzi munhu kurohwa ndonga mashefu ejera kana kumaputsa kana masoja pakaita mukuru wokwavari handitika pane zvaunotarisirwa kudii kuita discipline inofanira kunge iri mauri kwete kwavasungwa chete. Iwo maofficers amwe anotoizwa kumvura amwe anotoizwa sei ndoona paine katsvimbo kanenge achiita kuti handiti mazona. Saka that means kuti munhu anosangana neproblem inenge iri reproof kana mubhaibheri irimo ikazenge excessive that means zvozotosiyana kuti tese nemaofisa tobva kumamishaka nezvakasiyana siyana mumwe anenge aine zvakwakeona zvinotodo kuti pazoita ngozi anoona asi chandinonyatsoziva ndechekuti ukaona musungwa wakurohwa nemaofficers because kune ihierarchy officer jaji haazvitenderi pane nyaya unenge waita kuti ikatoiswa kuna officer jaji kwacho iwewo unotopruvwa kuti utori wrong hakwete zvongorova kuti mukaima kutoti bho hakuna ototaura officer waona une problem yauri kuita wauti ngoda kuvarwisa iwe uri muzungwa kuti uri kutochengetwa naofficer panonetsa muri ndanzwa muchiti mukadzi akatouya achizoita witness akazvitambirawo sei? Haana kuita witness ini ndakatogona sina witness haana kuuya anga asipo asi kunoka anombouya anouya hazvakanyanya zvakakosherei kuitira vamwe pane vane izvezvi vane hama dziri mukati munomu zvakanyanyisa pafamily week inoi vasina hama dzinotombouya zvakakukosherei mimi kuona mukadzi wenyu achiuya vana vachiuya kuzokuonai? Zvakandikoshera zvakanyanya because toramba tiri in touch
because animona like family weeks different from other days since we can talk for a long period of time being together anditi saka nyaya inoitika manje kuti ndine zvanenge ndichidzidza muno mujeri saka ndadzidza kuda ndinoda kuzviisawo kuchi kumuri vanangu muchindikona vanhu vanoti vachitopenga nekuti vaisvita guka vamwe vacho vaidai because vamwe makozodo vamwe ari kufira mumajeri anozona saka ndikaisa that great to my children when we are together they can understand it and ndikashowa pride navo vana kuti vanangu munozomukora vanhu vesa makororo edzimbavha idzi vakazodai vanangu saka ina pride of you because ima muwaniki mune zvinhu zvakadii zvakadaro vanonzwa manyukunyuku anomazona at the same time ndinogona kutaura nemukadzi wangu made him have a look kuti ane vana vakawanda vakuru vamwe vakuenda kuuniversity anditi but uri kuona here kuti kune vamwe vakatotiza vakaenda vamwe vacho varitoita nzerenzere vari mumabhawa but mukadzi wangu andi kutenda nekugara kwakaita pamusha anonzwawo chi ende nditomutaurawo chokwadi because inini jere rinobudwa anditi ndabudawo jere like shungu dzandinadzo pakaipa na matindi nditete ndoaita tete pamutupo yedu makazombowana here mukana wekutaurirana zvichida pamwe musi wekoti zvichida pamwe vakazombouyawo kuno vana asi vakati vari vauya munoonane ivo ndo vakatotadza kutiona because inini chikuza ndiri kuvuka ndakatombutaurira ofisa vamwe osatinawo ndakataura kuti ofisa ndaifunga zvandaifunga nemarwadzo ejere kuti ndichanoitwa handizvo zvandaona handiti but shungu dzandanadzo dai kuti imari inonongwa ini ndine organize ndiri muno I'm a pastor ndiri munhu anofarira zvechechi I can preach saka ndine shungu yekuti pandichabuda panze apo ndoda kutageta kuisa organization for the vulnerable ex-convicts zichabva kupi kunoda kuitraya kuishandira side that ndichida kuzobatsira vanhu vaya because imomo macho I'm a counselor I counsel vana vadiki vakawanda kuti boys kuba zvireve chino handitika saka shungu dzangu ndidzo kuti pandiri kubuda titawa munhu munoziva unongozvibata wega kuba inhamo saka ndaida kuti daine organization yaiita iyoyo ndaida kutopota ndaida kuti vana vavo vane vanhu umwe wakatoya nezuro kuno akarova munhu ikoko mwana ndanitori naye muno ndaida kuti vana vavo ndovaisa padhuze ndovapinza maprojects vaite chi vaite upenyu hwakanaka so but pa 13 years masaro makaseva chi tongoti 1 no ndane 1.9 something like that ndikwanisa 2 years muna April. Alright. Yes toti nhasi right mati mwana wavakauya ndiri ndine zuro vauya magara makatarisana across the table magaro kana kuti makagara nemwana wavo wosvika apa mashoko amunoda kuvaudza nhasi munoda kuvati ndokwandititi makadii zviri sei vatiti kumba kuri sei enderai mberi nekuchengeta vamuri muchiona vazukuru venyu vana vangu nemukadzi mutinoti vatotarisa vana venyu nemukadzi ndaitori ndambodzaona mara kuti akati vafana kudhara nditi kutoza kuti kule kutoza kuti Joseph haana kuva akanoponda Potifa kana mukadzi waPotifa akatozoita minister munyika iyoyo nemukadzi pane paakadzi akazomuita utsinye hapana saka mukati munomu ndeapi mabasa muri kuita right one I'm a teacher ndodzisa commerce ndodzisa history and heritage as well as myself inino wacho ndiri kuita uchi ndema studies but I've got a great challenge of matext ndaida kuita ndaida kunyora sociology at A level sociology economics ne-BM pa A level saka zvakatodhakwa saka ndo maactivities andiri kudii zvangu andiri kuita since ndichiri muD class so otherwise daina ndisiri muD class I could find zvimwe zvinhu zvadaida tombodzisa zvangu inoitwa yechingwa pane kakaovho ndingaitwa zvechingwa because kumba kwangu uko mhuri yangu yakaisa shop pamba saka ndaida kuti panga pachizobika kuti chiplus ndorima wheat ndoita zveirrigation unfortunately ndine marwadzo mashoma ndakasangana nawo angu ndiri mujeri munomu pane vanhu vemaraini mangu ndo zvinototadza kuti vanhu vanenge vachitokufreme rongero vakatema-tema mapipes angu andakawana ndashanda zvakaoma vanhu vakaita baba mapaipi akadi akatemwa saka to my activity ndaida kudzidzawo zvechingwa but
chandiri pamwoyo pangu ini ndinoita entrepreneurship. One, chechipiri ndapotaura zveproject zveorganization inoda munhu ane ruzivo rwepsychology, sociology, business management, because paPOC inonga maiona as a manager or director unokuda kuziva kuti project yese unenge uchiivhizitira uchiona progress, efficiency yayo kuti is it running as you want as the initiator animazona. Saka ndinoda kuwedzera ruzivo rwekuti ndikambotorawo Maslow, ndikambotora Henry Fayon, dai animazona. Saka all those sort of things, my resources acho I am failing to meet them. So that ndotoshuira kuti mwandakandisudedza nyangu ndichiri kugona kubuda kubata nekufamba ndikabuda jeri panichabudira ndinoda kunoita course entrepreneurship iyoyo because pane zvandaitaura nawo ofisa ndowirirana nawo panapa munyaya dzezvechikoro vakandipa mufananidzo nemuenzaniso wakandibooster wokuti anzi Kentucky Fried Chicken uya anzi akabooster ane more than 65 years kudarika zvaakaita achiri kudiki. Saka zvakandibata saka ndinoda kutozama kuti ndichibuda jere muchandinzwa. Aiwa tinenge tiripo. Handizive kana mune mashoko ekupedzisira. Ya, mashoko ekupedzisira ndinawo. Mashoko ekupedzisira ndeyekuti ndaida kuti vanhu vekunze, especially my young ages, please, alcohol doesn't solve anything. Handiti ka zvinomwiwa zvino zvinanaguka zvinanachi zvezvai isuicide altruistic suicide anomik whatsoever. Handiti ka saka kufurirana zvezve tinoiti inonzi solidarity in fulari. Imimi makapinda sei? Mati makapinda sei? Because mani mamutaura zvekuchechi mukaze maenda watete makadhakwa ndosada mischief ndatanga kutaura kuti aiwa ndokuda kunzwisisa kuti imimi kutotanga kutobata makaita makazvita sei kubata chi doro ifrendi ndati kutaura mabara wacho saka taizoenda sei kuchechi imimi tichigona kutendemutsai because genga rakatitsana kurovaira naaba yakatikurova mafaro ndosaka ndakaita over excitement and for that day pane zvazvangodidi pamwe zvaitotsurawo ndidi ndisungwe animazona. Aiwa apa ndiri kutaurira pakuti vaziyewo vaburi kuudza nyaya dzemadrugs kuti hazviwi uye nemunhu ari kure. Exactly, hazvina mangwana unogona kutongowira uchinoti ndatotanga nhasi zvogona kutongokuwira. Saka ndaida kungozivisa hangu all communities kuti onaika kengana zvinhu zvinoana mutoriro guka chi zvandinonzwa zvichingwa kuno dai vachimbodongorera zviri mujero ndopaiona kuti hey mwana akasvika akanaka but anenge achingozungaira muchi animazona hazvipedzi hazvisolve problem. Two, chichada kuzivisa hama dziri kunze relationship chinhu chinokosha. Handitika god haritaure chinhu tikaona mumwe achidevelopa. Handitika otherwise kana achiita zvine progress ngatikamurwera pasi because ndoda kuona izvizvi. Handitika tine vana vedu vamwe maministers mamachi handiti ndo vari kutodzoka kusimudzira nyika yedu. Handitika nemacommunities edu, even our his excellent president is of Zimbabwe and is a Zimbabwean. Handimozona mani dai tisina ivoka nanhasi tichiri kujokwa huru nevarungu tichiitwa yese but now we are now free. Handika nonga pane yakataurwa napresident yekuti anzi Zimbabwe anzi business open for all as well as education for all. Handika ukahodha tutu wako then you do your things, you cannot even go and steal somebody's property. Animazona saka Zimbabwe nyika yakafaranuka, you can go and request for somewhere to do agriculture uri mazvimakabe this and that. Handika Zimbabwe nyika yekuti ukataura ukauya the right way unobatsirika. Saka ndaingoshuvira kuti vanhu vari kunze ngatigadzire umunhu. Handitika tiri vanhu. Handitika ngatirege kubuda muvanhu plus ngatirege kufremerana mhosva. Iyo inyaya yakakura inokonzeresa ngozi because ngozi yadzamuona pane maspiritual husband maspiritual wives here inyaya yakangoita fanika idzodzi munhu anovira kujeri. And we are seeing my age in it. Ndovira kujeri zvatotora pana munogona kuti apa mwari kunyeba pamwe hapana chadonyebere ndakaita ndinotaura hazvichiona kana ndakana very sorry. Handitika but at least now wandigadzirira nyaya wandidaro ndovira mujeri. Of course I go but my spirit never perish. Handitika inorarama iri mamuri. It's now giving problems to the all family members. And again pane nyaya imwe yandiri kuona mukatu. Handitika
yandikuona iri kuita mumakomini especially area dzakafanana naChipinge amwana nyaya dzekuromba idza kumwana hadzibless handiti kuna mwana kuti zvinogona kunakira 5 years handiti but the 6th year going up unowira pasi handiti saka nyaya yeurombo yandikutaura ika vana vazhinji vakada vatarisisa no pane chiri kuitika pari pano umwe atori apa ana baba vacho ari kubudirawo zvina senza ari baba vacho izvi handinoona but ukasecha kuna vanhu vekumba kwai munonzwa kuti mune mumwe waifamba vanhu vepanze vabereki neshamwari ngatirege kungobata tumakwenzi tisingazivi kuti nganga inokuti ndoda kuti uite motikari iyo haina negumbezi rese I don't think kuti zvine sense handiti for 40 something years of independence here in Zimbabwe ngatidzidze kuve vanhu tamuka ndizvona taakuziva because Zimbabwe yakadzidzwa yakaona chance yekudzidza nguva yakareba takufanira kuziva kuti we are cheated apa tikutaura zvinhu zviri change up to that handiti scope is right to go to church andona then oitawo mafriends ari kuchechi like izvozvo muno mujeri muno ndakunamata chechi solid rock because pane zvandakafarira pane kundiparidzira kuenda takaita mastudies nayo handiti takatobhabhatidzwa they are coming routinely handiti vanotowitnessawo nezva saka ndo zvanoti vanhu vari panze ngatiti we are all Zimbabweans handiti so since we are all Zimbabweans ngati fight for development handiti let's develop our motherland handiti instead of fighting instead of uku zvakazodai toda kuzodai let be one thing handiti zvatakaita mazuva ehondo aya makomrades vanokomrades seperai vanachichi vanochikunigini anga ari makomrades vakaita chinhu one handizve but now where are we are enjoying and some of us were forgetting kuti zvakabva papi hana mazvana mani because tamumavharo but let's kune kwakatooma saka nesu ungazvitiomeri tichisundaidza ngarava yedu tiri pamwe chete tidzoreredzana like zvamaita izvani I thank you very much for your coming boss muri kutondidzoreredza pane something else because it's voluntary I could not volunteer myself kuti ndizvibudise pavanhu ndizoti I'm a stupid person or I'm a naughty person mucommunity that's not so nditoshuvira ndiri munhu ndine vana I wish good to themselves izvo kana kuri kudovhunza mhuri yangu pairi vanhu variko vanokutaura no mhuri iri different from other kana development yavari kuita izvo pamba so inoshamisa mega munotoshamisa vanavo hamungafunga kuti vana vemunhu ari kujeri because ndo zvandakanga ndichingozama kuvatraina kuti fame mazviri aiwa handina chekubvisa kana kuwedzera ndofunga mavanzwa vaHebert muzungu tikavapa nguva tokona kuti zvikabagwada vachikuti payaya ya mumwe wevamwe vari kurarama vari mukati meusungwa paChipinge prison sekutaura kwavaita vari kuti vakapinda mujeri nenyaya yerepi iyo yavari kuti ndakapomedzerwa amen ndimi muri kuona kuti ndizvo here kana kuti zveshuwa pane kufamba kwenyaya kusina kunaka kwakaitika. Ndakamirira ZeNewsBeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesene chiti chisarai. Amane shamwari dzedu titambireiwo motiregerere pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewebezindo namabasa musakubananisa newatokotadzira tadzidza zoreredza kwenezinda namabasa musakubananisa newatakajanuka